Captain Ndizikeli Sankli 40K Entertainment. 40K Entertainment. Mukoma 40 adzimaititi vakasungiwa nze vakatoiswa mujeri. Ndikuzviziva vanhu vandotira kufonera. Munofonera munhu ari mujeri hanzi vachapiwa foni. Ndovanoda kutotaura navo izvezvizvo. Mira yakuita murako maititi murako makasimba kunge vandan murako maititi murako munobuda manje murako maititi murako makasimba kunge vandan murako maititi murako musafe mambopanika. Handisi kuda kuziva zvangu chamatadzi asi mutongo wenyu sisi hausi kufadza. Hamungarare muchichiwa nenda nono vamasunga breadwinner titi achachei. Pakutambudzika kwenyu vanhu vanodei vanonyepera rudo moyo muine sibundu hatimiri kumurako maititi murako makasimba kunge vandan murako maititi murako munobuda manje murako maititi murako makasimba kunge vandan murako maititi murako musafe mambopanika. Futhi una rumakisa mvezo unorumakisa bibi una vanhu maniwe